Muri yeZimbabwe pane mashoko atogwa naNelson Chamisa president wevanhu avakataura muzara nezuro. Aiwa vanyasoratidza kuti vaNelson Chamisa aiwa vari against ZANU-PF. Zviri kuitiwa aiwa nana Chivhayo nekupa vanhu motokari aiwa ari against izvozvo. Nokuti pane statement riri kupisa mazano rengunzi go and see Victor. Pane mashoko avataura nezuro. Sanda mataura mashoko aya anokurudzirwa subscriber wolike woturn on the bell icon. Tamboshana mabdesa nokupa pano paZVAITWA News Live. Noti vaNelson Chamisa vanouya vobva vanyora paexendo pavo vachiti go and see Victor. Jesus Christ is the true victor. Seek Christ, him alone should be exalted. Depend on him, depend upon the true victor. He conquered the world. Christ's victory is over sin and death. There is folly for dependence upon men. Men are feeble and fickle. Only Christ is all sufficient and eternal refuge, the true victor. Isaiah 1 chapter verse 11 to 22. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anoita kana Nelson Chamisa chiti aiwa the true victor aiwa ndi Jesus Christ. Kwete Victor umwe muchinoudza uchinzi go and see Victor unowana mota. Ndo mashoko anoita kana Nelson Chamisa aiwa aya mashoko anyazi kusimudza ruzhinji akati aiwa muri kudependa ine munhu asi we must depend on the true victor anova Jesus Christ. Tudze mafungiro epamusoro mashoko ataura kana Nelson Chamisa aiwa akonzeresa. Ine comment section medu musakana subscriber kulike noturn on the bell icon. Tambochana mabditsa ndokupa pano paZVAITWA News Live.